Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263. Kana uchiri mutsva pathis YouTube channel usati wasubscribe, ndiri kureva kuti subscribe and turn on the notification bell kusvika paticharamba nichidzoka amwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Muri yeZimbabwe veruzhinji tiri kuziva kuti Blessed Geza akafa. Zvino zvakafa Blessed Geza, pane shamwari yake yaitsigira zvaiitwa naBlessed Geza. Vasiri kuziva murume uyu nezita anonzi Kudzai Saruwaka. Vazhinji vanzwa kuti Kudzai Saruwaka afa, asi havasi kuziva kuti akambobudawo here achitaura pavidhiyo. Hongu akabuda achitaura. Dakuisira video rake rakatenderera. Wapedza kuona video usaskipe this video noti update yachona isati yapera. Ndine mufiro wakaita Kudzai Saruwaka, mutauro wazvo aitwa kunzi afa nechikonzero chei, achibva unobata maoko kwaBlessed Geza. Ndobudirwa zviri kuita. Ndatione this video. Hatisisinawo pano vasungwa vari kuHarare Central, asi pamberi nerevolution isi tine macomrades atinawo pano. Hatakazorora tamhanya kwazvo, but hatina kuzomhanya zviri legendary, saka tichambozorora, tichambonwira mvura. Tizivi kuti video muchaiona nguwai, asi pamberi nerevolution. Next video iro mutsanangurirwo zvakonzeresa kuti murume uyu afe. Zviri kunzi akapfurwa nepfuti akafira ipapo. Dakusiye muchiona video, pedza kuona video usaskip this video noti ndine last video maererano nenyaya iyi. Kune vangu vachibvunza kuti ichokwadi here kuti Kudzai akatofa, Kudzai akatopfurwa akatofa. Kudzai akanga achisapota Mudhara Geza izvo ari kuZimbabwe, ndobva azonzwa kuti ari kutsvakwa, ndobva atiza nobva enda kuSouth Africa. Saka pesa panga kuSouth Africa, saka akazowana client online because munhu anga achita zvekutengesa makapets. Azowana client online yakamuisira 9,000 rands. Asa aisirwa mari client yakabva yadisappear, inazomupa location yekunoisa makapets aya. Ndobva abva abata mapurisa, ndobva anodza mapurisa kuti ndaisirwa mari muaccount but munhu wachina asi kubatika. Then this year ndobva afonerwa futi nemunhu uyo akubatika nemwe nhamba. Ndobva azogadzira makapets. Pakanobva kubata maoko kwaMudhara Geza ndezvino ndopa akabva amuka achitichi akuenda nemakapetsi ndoko haya Uber driver. Uber driver oya location yaayenda yairamba ichinja hanzi munhu airamba achinja location kusvikira azoenda. Paakaenda kumahopani uko achinosvika hanzi achinosvika pa location paangaudzwa pamba paangaudzwa asati atopaka. Ndobva aona varume vaviri vakabuda mudondo. Vanga pakata futi varume vaya ndobva vatongoita fire. Ndomafira akaita Kudzai Saruwaka guys. Ndomafira akaita. Ende zvekunzi kwai akatorwa laptop nefoni ine mahanzi zvinhu zvake zvese zvanga zvikorimo mumotikari, chero zvaUber driver zvazvirimo. Ende zvaitozikamwa nemapurisa kuti ari kuenda kunodhilivhara makapets. Saka Kudzai akauraya polisi yachina ichitozviziva because akanga achitongobata polisi kuti munhu uya we 9,000 azouya atichisangane pakati. Kwai airamba achingochinja namba murume uya munoziva zvakangoma rufu kana rwauya aurutizi because dai rwaitizika Kudzai angadai akatiza, angadai asina kutomboenda nemakapetsi waya, angadai akamuti uya tisangane ndikupire papolisi. You see. Next update iyo yaTemba Muliswa apo paanga achitaura maererano nenyaya yaBlessed Geza, but zvazomenshena panyaya yake ati iye fe akatuka president Mnangagwa, hanzi ndinosira pehukamaka, hanzi wakafarisa obva wadzora muswe. Dai kusiye mchinzwa audio yaTemba Muliswa ataura dama here apapa. Much love. Icho chiri kuchema sekuru wacho Comrade Geza the late nematambudziko na mbuya nemurese kwa Geza. Inini ndio ndinowaziva sekuru, ndabva kuri na sekuru mazuva avaifamba na Comrade Herbert Mahlaba the late Gaza, sekuru wangu na sekuru long chess vese rainze shurupi kuti muzive rainze shurupi vaisasiyana, asi sekuru vaenda kunojoina macomrades avo, shamwari dzavo vaisasiyana, chero zvikaita sei. Ndoda kuti nditi chero zvikaita sei muupenyu pamusiya peukama. Zvakafana nevanhu kunditi aiwa tuka president, ini chekutanga ndituke president. Two, Mnangagwa mukoma we are cousins.
So inini handituke. I can criticize constructively, but handituke I can't. Nekuti mangwana ndikarwara ndikada kubetserwa ihama dzangu dzinondibetsera. So handinyanyi torwa nesocial media. Siyai peukama, siyai peushamwari, siyai pemhuri. So inini chikumbiro chandinacho sina kusarudza zvakawanda mhuri yeZimbabwe kunyanya ZANU-PF musangano unotoka nemaall veterans kuti ndinokumbira kuti sekuru munhu aitaura chokwadi. Can I also tell you that he was the first person kusumuka kuMarch West All Veterans meeting kuti no, Mugabe arapenya pana munhu angotaura nyaya yaMugabe kanositaura kuti no, he cannot stay in power. Emerson Mnangagwa, when you like the word Emerson Mnangagwa must come into power. Not many people said that. Zvakazoitika ndinokumbira utungamiri uripo weZANU-PF chazvikaita sei kuti musa kanganwe basa ravakabata kusunungura nyika. Sekuru Kesa. Sekuru was a seasoned, dedicated war veteran. And they would want my decisions. I to Nelano, I think my war veterans. The president is qualified enough to understand the role that he played in the liberation of this country. He was not a fake war veteran at all. I was fortunate to hang around with the likes of the late parents, Shiri, late Zimondi, Chimonyo, Chimombe, all those people, late Maynard Mzari. I was lucky to hang around in Anilao. So they would tell me about him. They had respect for him. You know, he stood for what he believed in. Emotionally, so we are human beings, but we also forgive and we move on and we understand. So, can you make a decision which is good for the country, which is good for the people who sacrifice for this country? If it could be made a war veteran who would be a national hero, a war veteran who will be a national hero. He deserves the national hero status. Chikumbiro changu. Kudaluma personal ungatisiyane, but let's give the person the hat and the suit that fits him the most. May his soul rest in peace. And so Sekuru and I were very close. Little chairman with my shoes tight out. I just said, "Do I need to Zwindi?" Ndikawakataura ngasawa defend. I just tell him, "Urikupi, mzukuru wangu urikupi." To stand for me. And Mary made sure as chairperson that he was made a central committee member without being contested, because he deserved to be there. For me, he's died as a man of principle, a man who stood for what he believed in. And may his soul rest in peace, Sekuru. He'll be sorely missed, Sekuru. We used to have some good conversations, not Zukutamba, you know. So, yeah, I did not expect this to happen, but it has happened. But may he be given the recognition that it deserves. I pray to God, no matter, you know. The president is bigger than everyone else. The president is bigger than everyone. If you know that he's bigger than everyone else. And may Zimbabwe come together and recognize a gallant son of the soil. Icho. Chinokumbira, chirikunamata, kunamwari, nevadzimi vedu kuti vageza, ngavaitwe national hero. Kuti president wanzwa munamato wenyika. Thank you. Last update iyo audio yabuda nepana Bozhongora apapo zviri kunzi pane company iyo iri kushandisa vashandi mushandisiro wekuti vashandi ava zviri kunzi vanodona obva wapindurudza maziso obva atoita machena. Dakusiya muchinzwa audio apedza kunzwa audio tazonofika comment section inside Rari ndafunga kusiyai tasangana zvekare munguva inotevera. Much love. Musibiti mune imwe nzvimbo kuti building iripo inoshanda vanhu vanosvika 10 zvichidzika pasi avasi arike 10 pavanga vachipinda mubasa umu
pane murume anga kungoti apedze 3 days paanongopinda chete anogona kutodona padoo ndiye zi utosanduka masiso amutorei vamwe voti no musaende kune mhepo kana ari apa muvharei maziso mubvisei bhutsu vamwe vaingoita zvavanoita nokuti vanhu kwatinogara kune zvakasiyana kuti munhu akadona vamwe vane first aid yavanogona kuita zvichienderana nekuti unoziva zvipi vekunamata vanonamata vanotitora ivhu vanotibatisai munhu makii chinangwa chevanhu chinenge chiripo chekuti munhu adona aite sei amuke murume uyu adona 7 times achipinda pabasa mushandi pavanhu 10 ivavo vanoshanda pakambani iyi ndiye anogara achidona but kamba iyi itori nebusinessman anove munhu anozviitira zvadaro mukoma KB musi waFriday akabva adona murume uyu adona kudaro angasina dzimwe 2 days adona mukadzi akashevedzwa akauya mukadzi akazouya namai vake amai vake vachibva vazoti adona vasvika vachitora mwana wavo zvikanzi tsika yamuri kuita pano munhu wese anouya kubasa anenge achida kuzvishandira kuti aite mari yake ende munhu anoshanda mari yake anoenda mumwe make achienda naye kumba kwake but ndaikumbirawo dai murungu wenyu asvika pano ndimbotaura shoko iri zvikanzi nevanhu aiwa vanhu vari pano vakawanda kudarika murungu nekuti murungu i1 ivo vakashevedzera kuti imi makawanda but muri vashoma munogona kutodzingwa mese 1 ndiende munhu saka munhu iye atori imimi mese ndikamuudza iye zvandiri kuda anogona kutozoudza imimi mese mukakwana but imimi ndikakuudzai munogona kusatoudza iye murongo nekuti hamuna simba amai vemukomana ari kudona pabasa kudona oyo vauya nemuroone mukadzi zvikanzi mwana wangu hamire kuya kubasa nekuti panapa ndo panoshandira vanhu vazouya murungu aripo hamene wakakonyera nekungochonyera vozi vaitya kuti murungu asvika amai paka nemukadzi iye murume uyo ari pabasa angamuka here mwana komana ipapo macha aiwa pavazouya apa angapo ende mukamona amuka munoramba kuti munhu angamboita se angadona babesapeo mukudona kwese kwaita murume uyu aimboenda kuchipatara ekuti anotariswa ichokwadi kuti muisa kuchipatara vachimbobuda asi kwavaiwandira kunze kwokubatsirwa chakapedzana chekudhara bati kunze uko saka vazouya manje zvikanzi murungu isusu tauya kuti tizokuudzai kuti mwana wedu ari kurwara asi imimi murungu tikakuudzai kuti mwana uyu ari kurwara ngaagare kumba munoda here zvikanzi izvo ndizvo zvisingamboda wanzwa kuti mukomana aende kumba because anoshanda zvakanaka ndibhose pabasa hapana pandiri kumushaya basa raanoita rogona ibasa sikashamisire but iye kana aripo akafanana nekuti inini ndiripo changwa ndisipo ndotoziva kuti ndiriko kubasa zvakarongeka handiri kuti abve sikanzi kotu saka kuti itai mwana wangu ashande mushe nevari kushanda navo pano sikanzi no problem that's why muchizoita akadona vamwe vanozama kubatsira akadonza kuti kana ane problem totozoita ane problem but kadaita problem ngatibatsiranei kana mari chacheyo kuri kunzi zvoda chipatara inototorwa mari akatomhanyiswa saka don't worry no problem right apanaita 2 days Friday yapera ndobva adona uko mashureka ndobva adona but vakasiye vataura mashoko ekuti iko zvino zvikanaka akadona ndiri kukumbirawo musaguma kana kubata mwana wangu ndidanei ndiri kushandirawo muno mudhorobha handite paminutes ndendasvika ndoda kuti ndizomutsa mwana wangu pakaita sei pakarara zvikanzi alright so murume uyu akangoda achipinda 7:30 kuseni akapinda rochi number 3 ndiye ndikiti ndobva murume akura seiko 32 years atori nemukadzi nevana ungani nevana 2 akatomboita mukadzi umwe akaenda iko zvino zvanomwe mukadzi wani vana 2 naye wokutanga akaita mwana 1 kuita vana ungani 3 aine 32 years ekuberekwa ndobva adona hapana akaita simba rekufonera mai vacho chikonzero ava vashandi havana nhamba ane nhamba ndiani ndibosi ndiye akaudzwa mashoko aya tenoro shiwiri bindifo wakachwamba kibirikasha kwaramba ada kuhecha izwa izimbabwe adona vanhu vari kushanda bosi abva anonoka kuya kubasa 7:30 8 o'clock 7:30 9 o'clock break time
paka bosi wapindira bosi asvika pageti munhu akadonha pasi ei wai muchirega uri so amusima katiudzeni patekangonzwa pavechinzi kana mwana wangu adonha chezi o grazia bosi kwakutsvaga munhu anouya kuti azonamatira munhu uyu ndopasvakataka kunamatira anamatira ipapo zvaramba bosi vari zvinhu zvanetsa izvi kwakuchifonera amai kuti mukomana adonha nguwai haana 10 minutes mai machina ndisipo panangobuda namusiya achishanda ndichidzoka namuna chasei naona adonha sukanzi allright kumapasi 10 kwaunzwa amai 11 o'clock 12 o'clock 1 o'clock lunch time vanhu enda kulunch mukomana agarara pasi apo muprofita akasheswa adikitira munhu asi kumuka amai vasati vauya amai kunuluka kwavari kuitira kuzimbabwe vashevedza munhu akavaudza nhoroondo yekurwara kwemwana wavo kuti zviri kubva kupi panondipo pakabva shoko rekuti kana mwana wako this time akadonha ndishedzei musamumutse ivo kunuluka kuuya amai ava vashedza munhu wavo kuti kana adonha ndoda kunomumutsa amai vabva vanotora munhu wavo past 2 after lunch vari kupindirana nevanhu vari kubva kulunch vari kudzoka pabasa mwana achiri kufema vari kufema asi arakomoka akangokomoka ari kufema ari kudziya ndozvoti vanhu vanotesa kuti pakambani apa panoitwa basa rei ndingangoti neimwe nzira pane zvinoitwa zvemaplastiki okay handitika ya zvinenge chiita mama and mutori nezvimwe zvinhu zvinototengeswa futi zvinotengeswa semagroceries mukati mune zvakawanda zvinoitika pari maplastiki anoitiwa akawanda okay vanhu vanenge vachinopinda imomo vachona munhu akadonha right aiwa no umwe muno vanopinda vashoma nokuti zvimwe zvinogadzirwa imomo zvinobudiswa okay asi vemunhu vanonyanya kupinda but vanopinda imomo pane zvanenge vachiitirwa ndo vanozotenga zvimwe zvinhu zviri mukati zvakafanana nemadrinks right zvadaro mukoma KB amai vasvika vari kuona pakagara munhu pasaiti vachitosvika muprofita akanotozo unotisa makufura chibazi vanosvika vati hey kochi havasi kuziva kuti haana kuziva kuti ndo amai vechi vemurume madzibaba bhozha havana kuprofita kuziva kuti ndo amai vemunhu uyu vati tikuzama kutobatsira munhu panapa bhiri muya mutsonero hanzi no pakai makadaro ava ndobva vasvika nemunhu wavo zvikanzi right amai ndoda kukubata imimi nemunhu wavai naye ndobva vabatwa maoko zvikanzi right kumbirai kapu ameno zvakangobviswa tinenge tumafutwa tukabviswa kamikabhodhiro kadiki topotenzi mugaba mukapu meme ndobva maiswa mvura zvikanzi imimi isai ruoko rwenyu rorudyi mvura imwai mvura yachona chimwisai mwana wenyu ndobva vamwisa mwana wavo zvikanzi right torai ivhu repadonhera ipapa isai mimwe mvura yasarai kodzongai mumwisei ndobva vamumwisa zvikanzi shedzai murungu auye pano bosi wake zvikanzi bosi ndiri kuenda nemwana wangu ndofunga kushanda kwaakaitawo zvakwana hakuna munhu wamungarambe muchiti ari kurwara 2 days mafona 2 days mafona 2 days mafona makasununga iro tiende nemwana zvikaenda bosi hakuna kwaanoenda akatorwarire pano mushure mekumiswa tucooking oil tumafuta nedhaga akazomuka iri akatomuka ndepepo uchi koita sei wona wadirwa mvura mandidira mvura ndaita sei atova munhu kutotanga kutoziva kuti vamprofita vakutoturawo befu zvava vari pasaidi apa vakutotura befu kubva na 10 vachikokupura ziya varipo ipapo hatibaona ava kuti nditi ndwamprofita kana kuti ndwagodobore handizivi okay so zvikanzi takuenda nemwana wenu mukoma KB pakaitika basa bosi anove ndiye muridzi wekambani kuchema kufugama kubuditsa misodzi achiti mama kana zvanetsa ngatoya agare kumba kwangu ndimupe rume kugara naye haafane kuenda amufane kuenda naye kuchema kuridza muridzi amufane kuenda naye kuchibva kwanzi nemunhu akanga auya naamai ava ndakakuti kudiya amai nekushanda kunoita mwana wenyu pano bosi vekambani moda kuti tikuudze here
vashandi venye vakaungana panapa zvamuri kuita zvamuri kuita ano pindai mota ndinokusiya mota zvikanzi ano iwe watimbopindi newo mota izvezvi kubuda kwauri tachipinda muofisi mako uchiita sei uri toti pane zvakawanda zvauri kutosama izvezvi izvo zvaunizva kusama right pane zuva rakadonha mwana uyu akatota adirwa mvura nevanhu vesama kumubatsira akauya kumba nehembe nyowani bvunzai mukadzi wake hembe yake iri kupi yacho yakamubvisa ijara yacho iri kupi yakatsvagwa yakashayikwa imbotsvagei pakati zikanzi right isusu takuenda nemwana uyu kana iwe uchida kuti murambe muchishanda pabasa uya nehembe yemwana ukafonera mukadzi wake achakudza towanika kopi ndofuwa boda uziseti mhuri yezimbabwe pane mashoko akataurika ekuti mwana wako hachisiri mwana akakwana kunyange mukabvunza mukadzi wemurume uyu anokudziva kuti hachisina kukwana nokuti pamunhu anonzi murume akatoshota zvinonzi murume hapachisirina nokuti atofanana neni zvokuti mwana wangu izvi zvakanzibvisa hembe ndogona kutomutarisa nokuti afanana nemunhu asiri murume technology will be for wakachwemba communication nezuro makati mimi amai vemwanakomana uyu Yes. vafona vachiti bhozvo uye ndizokudza zvakawanda inzwai zimbabwe zvakazoitika amai vemwanakomana uyu vasati vafona akazotanga kufona mhuri yezimbabwe mudzimai wemuridzi wekambani wabhos mudzimai achiti kudini bhozvo ndiri kukumbira kusangana newe ndinoitwa nengi ndiri kukumbirawo panyaya iyongo uchitaura ndini mudzimai wemurume wekambani iyoyo kana kuti inini neimwe nzarega nditi kambani iyoyo ndedu right tombomira kutaura zvese zvauri kutaura izvi ndoda kubatsirwa muda kubatsirwa neiko naye muda kubatsirwa nei tichazodzoka kumashure zvekuti kune munhu aidonha zvii zvaitika kana kuti inini ndifunge kuti zvakuitika apa zvinokonzereswa nezvakati nokuti pakurarama kwangu ndiri mumba mangu ndaionawo zvakati nezvakati but yeti kuda izvo zvine kuti timbobatsirwa moda kubatsirwa nei mama zvikanzi murume wangu ari kurwara pabasa pakavharwa ndine 2 days ndichitsvaga murume ndisingamuone muchitsvaga murume musingamuone zvikanzi yes kubasa kwakavharwa but handina kuziva kuti inini murume akaenda kushopu aenda kushopu ndokuvhura shopu so madhozi aya ane malocks ekuti pane mamwe madhoo ekuti ane key yokuti key inopinzwa munenge chinenge chimwena moisa makey mukati chinhu chinenge chakavhara panopinda key zvokuti munhu ari panze anotofungira kuti shopu yakakiwa yakalokwa iyo isina akabva atora motokari ndokuenda kushopu ndokunopinda mushopu apinda mushopu akavhara madhoo ane zvaida kuita imomo but madhozi akaita sei akavharwa saka munhu akasvika panze anongoti shopu yakaita sei yakakiwa saka 2 days murume ari pai ari mushopu so murume akapaka motokari motokari ichibva mira ipapo so nguva yese ndachiti murume ari kupi inini ndikuti kubasa kuri kushanda izvo pamuti kubasa kwakavharwaka inyaya yekuti vanhu vari kumirira makisi anotanga kukirirwa ndiani murume muridzi weshopu saka murume ari mukati murume zvaari mukati akadonha arimo imomo amai vakazoenda ndokunosvikaona kuti tarirai moti yabhosi ndoiri panapa but mota yabhosi haina vhiri rine mweya ese akaponja yakamira so amai vazosvika kuti toteza asi kuya rega ndotarisa kubasa vari kusvika vari kuona mota yasei yakaponjwa vari kunobata dhoo kungoda iso dhoo riri kuvhurika vari kunopinda mukati murume akarara nhunzi dzakatosara mumuromo but munhu ari kudziya so vachidaro vanoti vari mushopu imomo vakanzwa noise kuita senge mhepo senge ida kusimudza shopu ndokuti se ndokubuda panze vabuda panze kudaro wanike kuti vatore vanhu vari kungofamba nerodhi vari kutya nguva yachonayo kumapasi 3 dzemasikati vanhu vakauya kubasa vatodzokera asi vazoona ndiye mukadzi ndokushedza hanzvadzi yake hanzvadzi ikasvika ipapo zvikanzi shevedzai vamwe vanhu vanoshanda pano ndokushedza vanhu vaiva vari kupinda mukati memwe vari kuona yakaita pilo ndiyo hembe yemukomana uya yaitsvaga ichataura nezvino yekuti anzi mukomana uyu paakambodonha pabasa apa
akaiswa mvura hembe dzatota ndokubva mutengere imwe hembe ikazoshayikwa zvakataurwa nemubatsiri kuti hembe yemwana uyu iri kupi ndio yange akatwa pilo na boss but kulala kwake akatopfeka sutu yake akatoa zvinhu zvake akarara ipapo 2 days asingawanikwe Adona ari mushopu apo pane mazuva ari kunzi shopu yakavharwa zvimwe zvotaura kuti ufuna kuti kuvharwa kweshopu kunoyo so apedza kudaro inini Bhosvo handizivi vanhu vanoshanda panapa nyaya ndinanga ndakateerera ndipo nhamba dzemunhu akauya kuzobatsira munhu airwara pano zvakawanda ndichakuudza nokuti zvakawanda ndinazvo so ndo pane nyaya ndobva sanganisa vanhu okay vanhu ndakavasanganisa saka chanamirireko zvinozvi ndichikunzwa kuti pavakasangana nezuro vakaita zvipi nokuti vakati munhu iye anokwanisa kuuya kuzorapa murume wangu wako murume chaendesa kuhospital but mutemo wekuti hama dzemurume wangu dzinoti mukadzi kana unga uzviona murume akadonha ari pai ari mushopu unenge wamuregera but hazvisiri izvo izvozvi bhosi vari kupya bhosi vangaenda kuchipatara vaenda kuchipatara asi mukadzi akati kana ndasangana nevanhu ava ndoda kuenda kunodii ndoda kuenda kunomutora akandifonera achiti inini tataura takuenda kunosangana but tiri kufunga kuti takuenda kunotora murume kuchipatara saka satanzwa kuti akatorwa here pa 2 days dzanga adonha idzi ari mushopu mupenyu haana kufa mupenyu apo mota panze hapana ine mweya mavhiri ese akaponja ese hapana pakakuwadzwa haana maki yekuti abayiwa nebanga kana kuti atirwa nechakati asanga akatsamira t-shirt yemukomana uya iye mukomana uya ari kupi aiwa mukomana ari kume kwamai vake akachigara nemukadzi wake mai vake vakabva mutora vachibvana naye kumba kwake asi ari kubatsirwa futi nemunhu upi nemunhu uya wakatanga kutaura naye uyo anova ndiye ashiyedzwa futi kuti uya kuna bhosi uya but mukadzi akati pane nyaya iye mubatsiri achibva zvakare kuti kubatsira kwaita vanhu ava pane nyaya kune nyaya refu iri kumashure